Ndakavanyepera kuti ndoshanda mu night club town. Saka ndobuda chiti ndikuenda kubasa ndodzoka makuseni. Zve short time ma 10 minutes. Nokuti short time. Iwe unofanira kutobva wakagadzirira. Tichingosanganawo ndakutongokupfekedza condom. Wotoita basa rako wopedza. Saka ukauya ndikambotanga kukukirengawo imari inguwa inenge ichitoshanda ukai. Unotobhadhara. Nebasa redu munhu achiuya pauri auziye zvine zviri mukati make mubhuruku. Unozozviona maenda kwamunoitira madhiri enyu kana kuri kumba kwangu kana kwake kana kuti kumabhesi edu atetiitira basa. Ndopa unozoona kuti ndinoikundawo imwe uri kungodawo mari. Ukasangana nemunhu ane hombe unosara uine pain yauni unotoswera uchitorwadziwa. Yeke unochaja uchiona nzvimbo yaunenge uri kana kuri kwedu uko. Unorowa matendorasi. Kusangana kwatiri kuita zvakare pachibanda media tiri muchirongwa chedu chamazuva ese chinonzi icho Bishu Reality Show. Atikurudzire panapa kuti vana vadiki vari pasi pemakore 18 vaone this video. Vanyari kani onai muri munzvimbo dzakasiyana. Chirongwa chinechi hachimanikidzwi munhu kubuda paTV. Munhu wese anobuda panapa anenge atenderana nazvo. Izvi tozvitaura kuitira kuti kune vaye vanouya mucomment section vachitaura kuti tiri kuita zvinhu tisina kuwirirana nevanhu. Ndo saka tati tipa jekese handitika. So panapa tine muenzi wedu. Hanzvadzi wakadi. Tiri peni makadiwa. Nyika yese kutaura kunoku iri kukuona. Unokwanisa kuiudza kuti unonzi ani, zita rako nezita rebasa kana riripo zvakare. Zita rangu rekuberekwa ndinonzi Mavis Chishapira. Rebasa ndonzi Nyarai. Alright, Nyarai. Ungaudzire nyika kuti unoita basa rei? Ini basa rangu ndoenda kubhawa. Kuti ndiwane kuchengeta mhuri yangu. Kubhawa avana vakanoenda kubhawa. Nazotsanangura iuri kuti kubhawa munomita sei? Munotekesa mubhawa munomita sei? Nazotsanangura inenge. Ndenichaga varume ndo vanouya pandiri. Toenda kwatinoenda toita madhiri ondipa mari yangu. Ndo basa racho. Madhiri. Mune zvamunenge muchitengesa? Ndoitengesa muiri wangu. Alright. Mazinatsochekesa manje. Makazvitanga rini izvi? Uye chii chakange chaitika kuti muzotange basa iri? Ndakanga ndasiyana nababa vevana vangu 2023. Ndo pandakapinda chibasa ichochi kusvika operation. Ndo kubasa kwandiri. Alright. Ko makashaya here rimwe basa ramaikwanisa kuzoita pane kusarudza kuzoenda kubhawa? Basa ndaichaga asi mabasa asikuwanika. Nenyaya yekuti unenge uine vana vanenge vachida kudya zvese vanenge vakatarisa iwewe. Saka ndakangoona kuti ndo basa riri nani rinokurumidza kuunza mari kuti vana vangu vaende kuchikoro nekudyawo nerendiwo ipapo. Zvino baba vevana vamakasiyana ava havasi kuchengeta here vana vavo? Kubva patakasiyana tina kuonana kusvikira pari zvino. Hamusi kutomboziva kuti vari kupi? Ina nambo vatsvagawo. Vari kwavariwo inini ndine vana ukwatiri kugara. Ko kuenda kumaintenance kuti apota achibhadhara mari inoita kuti mukwanise kuchengeta vana? Masirano atakaita ndo ari kuita kuti ndisamutevere nokuti patakasiyana ndiye akambotora vana achivanyepera kuti amai venyu vakashaya. Saka takazosangana nevana vangu saka nanhasi handina kumboita ushungu wekuti ndimudzokere ndinoti chengeta vana vako. Ndiri kuvachengeta ende nanhasi hapana dambudziko. Ndichazotiwo nekufamba kwenguvawo vanenge vakuonanawo nababa vavo. Vakura sei vekutanga kana nemudiki wacho wakura sei? Wekutanga ari form 3. Wechipiri wacho ari form 1. Wetatu ari grade 6. Vanozviziva here kuti ndiwo basa ramunoita here? Mukuru ndiye anoziva, vadiki havavazivi. Saka basa iri munowanzoriita nguwai kazhinji kacho? Ndobuda manheru kuma 6 kwakudoka. Ndopatogeza-gezawo toendawo kubasa kweduwo. Kana washaya night unodzoka kumba. Asi kana ukawana night unongorarira kwaunorarira ikoko makuseni ndodzoka. Nekuti kumba hakuite kune vana. Alright. Ko ava vasingazivi zvamunoita pamunobuda mumba imimi munovaudza kuti muri kuenda kupi? Ndakavanyepera kuti ndoshanda mu night club
mtown. Saka ndobuda chiti ndikuenda kubasa ndodzoka makuseni. Ndo mabudira ndoita. Munenge bonde renyu munenge munotengesera kupi chako. Kana ndisina kubuda kuenda kumawatisezi ndotengesera kumba kwandogara ikoko. Ndobuda ndoenda kumashops kumabhawa. Ndozodzoka kumba. Munoita mari $1 ndo price yacho. Dola inenge iri yechi kurarako kana kuti short time? Short time. Ndezvenguva diki. Asi kana ukaenda une munhu wakanonokawo unenge uchimwedzeresawo mari. Kusvika pedza ubasa rake. Kana muchiti munhu anonoka imimi, munhu anofanira kunge achiita maminutes mangani kuti amunoda imi mari normal? Short time 10 minutes. Nokuti short time. Iwe unofanira kutobva wakagadzirira. Tichingosanganawo ndakutongopfekedza condom. Wotoita basa rako wopedza. Saka ukauyawo ndikambotanga kukukirengawo imari inguva inenge ichitoshandawo kai. Unotobhadhara. Kune vamwe vanotouya here dzakarara mutosvika muchidzimutsa ndimi? Inenge yakatorara. Unotoitanga ndiwe. Nokuti varume vanomwa doro rakasiyana-siyana. Vamwe vanotanzi ukamwa utumbu waturiko mazuva ano inononoka. Saka wakauya wakadaro unotoonawo kutoti inomukawo here kana kuti haimuki. Ukaona kuti haimuki munhu ane mari unenge uchitowedzeresa mari ozokupa yako yebasa. Anenge amabasa mairi. Basi imwe mari yekuimutsa, imwe mari yekuzoita. Anenge atova mabasa mairi. Saka unotobhadhara. Kana iri sleep over munenge muchiita mari? Kana iri sleep over kwedu uko $10 kurara. Asi kana ukabudawo kunze uko $20 or $25. Izvo zvakusiyana nenzvimbo yaunenge waenda. Inenge iri yemarounds mangani iwe? Marounds arinomawo 3. Kazodarikawo 4-5 unokushingirira nokuti unenge watora mari yemunhu. Plus kunenge kwatodoka kakuti uzobuda anokuudza kuti ndipe mari yangu. Saka unenge wakuona kuti ukamudzosera wodzokera futi kuya unonoshaya futi munhu. Saka unenge wakutongoita uchishingirirawo mozongoparadzanawo mapedzeranawo madhiri. Mumwe ukamubatawo zvakanaka anobva tokuti ndipe nhamba dzako. Anenge asado kuti apa nhasi apa. Mumwe anongoda kungoti amba nemunhu wake 1. Ongokudza kuti wapa nzvimbo here handisati. Orati ngatisangane kana kuti uya kumba kwangu ndine mari yakati. Unotoenda nokuti unenge uchida mari. Mune makutonzwanana pamadhiri atichiita iwayo. Ndinonzwisisa kuti vanhurume vane nhengo dzakasiyana-siyana. Kune vane dzipfupi, dzikobvu, dzirefu, dzitete. Imi munowanzofarira vane dzakaita sei? Nebasa redu munhu achiuya pauri hauzive zvine zviri mukati make mubhurugu. Unozozviona maenda kwamunoitira madhiri enyu kana kuri kumba kwangu kana kwake kana kuti kumabhesi edu atetiitira basa. Ndo paunozoona kuti ndinoikundawo imwe uri kungodawo mari. Ndokuba ndo maitiro atinoita iwayo. Alright. But imimi alright, ndiri kunzwisisa hangu kuti munosangana dzakasiyana-siyana. Asi imimi muda kuziva kuti imimi alright, kuri kunzanzi munonzi sarudzai imimi. Munofarira vane dzakaita sei? Iri pakati nepakatiwo kuti yakazopfurikidzawo. Iri pakati nepakatiwo. Yakapfurikidza inoita sei? Ndinonzwa vamwe achiti pamiri yedu akadzi takasiyana-siyana. Kune vajaindiwo, kune masilendawo. Saka hanzi pakusangana pabonde pepe inini musilenda ndikazowana nehombe yakakurisisa. Inondikanganisa mukati mangu. Asi kana kuri kwajaindiwo hanzi inogumirawo pazvidya. Imimi musilenda makambosangana naye here hombe? Ndida kuzoti pamakasangana naye hombe yacho imimi chii chakaitika? Makanzwi chii? Ndo zvandaona zonzwisa izvozvo. Ukasangana nemunhu ane hombe unosara uine pain yauni, unotoswera uchitorwadziwa. Nokuti unenge uchida mari unozongoshingirirawo kuti kachi-kachiwo munhu odi oenda asi unotosara uine pain yaunenge uinayo. Ndo matambudziko atichizosangana nawo. Alright. Ko chakadhafuka cheche ameno. Imwe unoiona iri diki asi inokurira mukati. Unozvinzwira kuti hapasisinayo kutamba nokuti unenge watora mari yemunhu. Saka unenge wakutoita chopu kuti munhu adi aende usateerera pain yake kuti iri kupinda mauri yakamira sei. Nokuti ukaita uchiteerera ndo paunozosara uchinzwa pain. Saka unongoitawo zvokuti iye akurumidze kuti kuitawo zvaanenge achiitawo zvatopera. Haufaniri kuita uchiteerera kuti auya iyi ndoda kutoinzwa stereki chichi haushande.
nguva dzechitofamba. Aiwa, tiri kupanzwisisa. Makasangana imimi nemunhu akawimbika ndoda kukurorai. Munotenderana zvere? Hongu ndinoda. Ndotoda kupinda mumba. Mapinda mumba muchazowimbika here? Imimi mambojaira kusangana nenhengo dzakawanda dzakasiyana-siyana everyday. Mumba munenge mune murume 1, muchazozvambisa sei papa? Ndinozviteerera nekuti zvekubasa izvi ndezvekubasa ndizviteerere. Kana ndakutoziva kuti ndo yangu yemumba iyi ndo yandienda kugutsikana nayo, nekuti zvekunze izvi hatakuzviziva kuti ndezvebasa. Zvezina basa, asi kana ndakuziva kuti yangu ndeyemumba iyi handina zvandinichafunga. Bonde richiri kunatsokunakidza here bonde? Pozi ini hangu ndonzwisa kuti bonde rinogona kunakidza kana unhu wambogarisawo wakazoitawo zvinogona kunakidza. Manje mimi varume wakasiyana everyday muchine mafeelings here kunatsotonzwa mafeelings? Mafeeling atoripo akawandisa. Nevatotosangana navo utori pabasa. Mukatongowirirana mafeelings enyu munotongowirirana panguva iyoyo kutonzwa kuti zveshuwa ndasanganawo nemurume. Alright. Kuvai varume vanaya vakarova Congo Dust kana mapiritsi anotengeswa newapana waya kuma-avenues aya ekuti munhu anoti kana akaita bonde zvezvi akaburisa urume inoramba yakamira kuramba achingoita mapiritsi aya. Anomaziva aya. Makasaka nemunhu akanongo mapiritsi aya ndiapi matanho amunotora asiri kupedza? Kazhinji kacho unotarisa maitiro ake anenge achiita kuti munhu uyo chidwa nacho chokuti atunde, asi nezvaanenge ashandisa kuti arambe achidi ari pabonde newe. Ndopaye pandambotaura pakutanga kuti ukaona kuti mari iripo unoramba uchimwedzeresa mari, asi ukazoona kuti munhu achari kungoramba achiita asingawedzere mari, pamwe pacho munogona kuti hafu pane yakupa yacho uye woenda wosara neimwe, kana pamwe pacho unongomudzosera wosiyana nazvo. Anenge akuzonopedzisira kupi manje kana aenda asina kuririsa? Anenge akunotsvagawo vasikana tine takawanda. Kune vamwe varume vekuti ivo vanogona kukutorai ngatiti maybe muri 3 or 4 ari 1 achida kurara nemi, munobvuma here? Hongu, rinetori basa iroro. Noti paanotitora mumwe nemumwe anenge achipiwa mari yake. But utachiwana hamutyeri utachiwana, because nguva yekuti paanobvisa uku achinoisa uku utachiwana haufambi here panguva yayo, munozvifambisa sei? Kana katitora tiri 3 kana 5 kana nhamba yanenge angotora, iwo kana uchibuda unofanira kufamba nesimbi dzako dzebasa. Pamunotorwa paye kana katanga neuyu paanoya kwandiri nini ndotora rangu kondomu ndobvisa rakero ndopfekedza rangu wopedza ndobvisawo, kana achiendawo pane mumwewo ndomaitira atinochita acho iwayo. Alright. Ndofunga panatsonzwisika ipapapo. Then touya zvakare kune imwe nguva yekuti vanhukadzi vanoenda kunguva yevanhukadzi yekumwedzi. Imimi zuva rachiro rasvika, ndiapi matanho amunotora? Ngatiti pamwe hamuna mari mumba zvakapresa, ndiapi matanho amunotora? Kazhinji kacho inini hangu pache zvangu ndoshandisa hangu matablets ewaiti anoyamwiswa nevanhu anomwiwa nevanhu vasayamwise, aya ndo anobloka, anonovhara zvekunguva yedu izvi. Asi ukazosiyawo unobva watanga nguva yako. Saka ukaona kuti ndo zviri pauri zvinosiyana-siyana, mumwe anoshandisawo kotoni, mumwe anopfeka chijira, mumwe anoshandisa mapiritsi. Saka nemunhu unoona choice yako kuti nokuitira ndeipi, unotoenda ugotodzoka munhu asingatombozwi kuti ndo zvauri kubasa. Alright. Mati mambosangana here nevamwe varume vanouya vachitiwo vari kuda bonde pasina kondomu, vari kuda yeke? Ya, vanotoya vakawandisa vachidaro. Yeke inenge ichita mari? Yeke unochaja uchiona nzvimbo yaunenge uri, kana kuri pedu uko unorowa matendorasi iri yeke. Asi itori suicide nokuti munhu ausangana nawo uzatakamira sei. Ndozvatinoita. Nderipi zuva ramunoti imimi makakechwa nemunhu, zuva rero kana munhu akakutambai rafu kana kuti ramakatsamwiswa, kana riripo zuva iroro
motiudza kuti chii chakanga chaitika. Ndakabuda ndichienda kubasa. Iko kwangu ndasanda ndambokuenda yanga itori first time. Takasvika ikoko ndobva ndaona mhene yangu. Anga ine mota zvikanzi ndiri kuitira madhiri kune chi community rock. Pataenda mumota make. Akangosvika ndobva aloka madhoo. Ndobva toti anga tiite chi madhiri. Ndikati mari yangu ndochi chekutanga zvanzi ndingaenda kupi ndichisiya chi mota yangu. Ngatiite chi madhiri ndobva taita madhiri. Akatongonditira mari hana mari yakandipa. Akangosvika ndobva ndidzosa kumashops zvikanzi ichiita basa rako zvandaichida zvatodi zvaita ndichauya ndichikuona mazuva akawanda unogara unodi unoziva chinotsvaga. Zvatongoperawo zvakadaro. Munhu akatongonakirwa mahara. Munhu akatongonakirwa mahara. Akaruwa maraunzi mangani. Akangoita 1. Ko zuva ramunoti makafadzwa imimi. Makakechwa makafadzwa. Riripo here? Kana riripo chii chakanga chaitika? Munhu akandionawo ndine mhene yandaitoona kumashops. Ndobva angondifarirawo ndobva azonditsvagawo kumba. Ndobva atoya neshamwari yake yakatumira kwandiri. Ndobva atondipa mari yakawanda akatondipa $15. Kubva ipapo ndi munhu ndakufambidzana naye. Alright, but anotoziva nyi kuti muchiri kuenda kutouchline. Pari zvino anozviziva. Ko nguva dzekuti hamusati mamboita here imwe nguva yekuti ari kudawo bonde imi muda kuenda kutouchline munozivamisa sei ivavo? Handimurambiri nokuti ane mari yaanenge achindipawo kandi ndikaita dambudziko anondibatsirawo. Chero ndichida kutobuda kanditi uriko kumba here ndototi ndiriko. Nokuti ndogona kumurambira kuti handiko ini ndiriko ndichida kubuda. Ndotozodemba ndaenda kubasa kwake hawo. Unotodzoka usina kana coin chairo. Saka unotozodemba kuti munhu yaya ambonditi ndiri kuuya. Ndaenda gara ndangogara. Saka ndozvandinoita. Akati ari kuuya ndibudi. Right, pane mumwe mubvunzo wangu wandofarira wekuti handikwanise kupedza chirongwa ndisina kuubvunza kazhinji kacho. Ngatiti mimi masangana nemunhu akakubvisai umhandara patouchline. Ariwo madhiri. Munomubhadharisa here? Hongu, inenge itori mhene. Inenge itori mhene yangu. Ndechitoda mari. Iye paakambobvisa umhandara asina kubhadhara, akabhadhara paakabvisa umhandara. Iye kuti takangodananawo panguva yacho tikapesana hatina kuzoonana. Saka patikatozosangana, ningotori mhene yangu nekuti ndatova pabasa rangu. Saka ndikatarisa kuti ndiwo akambodai pakutanga paipai. Ndiye ndatouraya basa. Muchiri kumuziva here munhu wacho? Hongu asati tambosangana naye. Akakubvisai mune makore mangani? Ndanyora form 4. But mune makore mangani? Ndandine 19. Saka makamhenge makazvibata ka 19. Because wapana wamazuva ama 2K ka kuma 15 14 uko vanenge vatotsemurwa kudhara vazhinji vacho. Mambotaura imi muchiti mwana wenyu aform 3 zvara kuti akura mwana we. Musikana kana mukomana? Mukomana. Alright. Ko makabva mati dhuma naye because mukomana form 3 ka anenge akutonzwa kuti angoma feelings amwe aya ka obvious ka anenge akutonzwa kudawo. Rimwe zuva ajumawo kamari anoziva kuti zvinhu zvakachipa kaizvi $2 for $2 masangana naye patouchline ubva mamuona uyo mupana wenyu pamwe atora shamwari yenyu munonzwa sei? Handina chandokwanisa kutaura nokuti mwana handitorwadziwi. Nokuti ndikaenda ndichinomutaurira kuti zvauri kuita zvakashata. Ndo paanozotaura kuti kwemimi makamira apa muri kuitei. Saka ndouya kwamuri here. Ndosiya chi shamwari yenyu. Ndinotonyarara voenda. Ini ndikatosunduruka ipapo panzvimbo yacho. Ndombotenderera kana wapedzawo madhiri avo. Shamwari yangu kana yadzokawo yamira ini ndochizodzoka ndomira chi parutivi. Ko vamwe vana vacho vasikana here futi? Hongu vasikana. Ko masangana nawo patouchline makore anotevera muchaita sei? Ini shuvire yangu ndakapinda hangu muchibasa umu nekusada masituations ndo akasiyana. Hapana pani ndongomuka ndichoti bamwana nhasina ndichadi nezvemi. Ndakutoda kutoenda kubhawa kunotsvaga mari. Aiwa. Kumba munotoninisa mosvika pakuparadzana. Saka masituations hateti nawo ndo anoita kuti ndione kuti ndo zvakareruka pabasa iroro. Saka vanhu ndokazhinji ndichiti inini handidi kuti vana vasikana vadi vazive. Ndinotonyepa kuti ndikuenda kubasa kunight club ndotengesa mubhawa. Ndodzoka chi mangwana makuseni. Endi kana nditori pamba nditotaure nyaya dzekubhawa kana chi handitaure izvozvo. Alright. Varume pavanenge vachikukecha imimi vazhinji vacho vanenge vari varume vevanhu here kana vanenge vari mabhachura? Varume vevanhu vazhinji vacho ndo mhene dzedu.
vanouya kwamuri vachiti vatizei kumba kana varivo kana vainge vaine madzimai avo kumba? Kuti munhu azotaura kuti ndine mukadzi unenge wambata zvakanaka zvine zvamufadza, ndo paanozotanga kutaura kuti aini ndine mukadzi wangu tadi kuti tifambidzane, ndo panotangira nyaya dzacho. Hamuna unazondinzwisa mubvunzo wangu. Imimi mati imimi dzimweni dzenguva munokechwa nevarume vevanhu. Ndotoziva kuti murume wemunhu paanouya kwamuri imimi ane zvaanototaura kuda dzimweni dzenguva zvakashata maererano nezvaasiya kumba. Ivo vanouya kwamuri vachiti vatizei? Anongotaura achiti inini nhasi hangu zvekumba kwangu handisi kuda, handeichi kumadhii. Kana atori munhu wekuziva nditochaja mari yakawanda nekuti ndokuziva, asi wanisingazivi tongoitawo madhora eprize rebasa redu. Semuchichaji yakawanda munhu wekuziva instead yekutochipisira kapa ukama kapa. Aiwa, unenge wakutoziva mwiri wangu, saka nyangwe ndikatosangana newe ndichienda kumvura kana kumadomasi unenge uchitongoziva kuti iye anenge achitoziva kuti hei munhu uyu ndewangu kawa. Saka ipapo ndo patechiavoida kuti nini ukandipa mari yakawanda chero kasangana neni hauna zvaunombotaura, tetakaita madhiredu akadii akapera. Alright. Munoda kuti kudii kune vakadzi vari mudzimba vanonyima varume vavo bonde? Chandakurudzira vakadzi vari mudzimba, murume akauya achiti ndikuda zvakati chakati ita, nekuti wakati nekuti ndibaba vemunomba murume wangu ndikamuudza kuti chakati handidi, murume mwe hadi zvokutaura, angokuudza kuti alright ndichambobuda ndichambonomwa hangu 1 2 3, iye achitobuda mumba hakuna kwaanomboenda, akutondifonera kutonditsvaga, asi uri kupi, uri kumba here? Kumba hakuike, kune chii kune vana, saka toenda kupi? Totoenda kwatinoenda totonofara. Ndo paanozenga kuzotaura ini mukadzi wangu kumba anodai. Saka ndingokurudzira vakadzi vari mudzimba kuti chengetedzai varume. Vakadzi takawanda tototsvagawo varume wekurorwa navo. Saka kana uchiziva kuti une murume mumba akatoya achida zvaari kuda itomuitira nenguva, haumboita dambudziko mumba mavo. Kana kudya nhengo ngavadye nhengo here vakadzi mudzimba? Hongu. Imi maidya here nhengo? Hongu. Akatouya ini ndotodya nekuti kutodya nhengo imari yakatowanda kudarika zvepabonde. Alright, muri weZimbabwe ndo nhau yenge tinayo muzuva ranhasi. Pano paChibanda Media anokuoneka nemufaro ndini Manas mwana kwaChibanda. It's lockdown.